Right, guys, kandoda kuti ndingokupayo ma-updates ezviri kuitika nezviri kuuya. Ndichida kutendai nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV. Abasa richienda mberi. So inini sasekuru one, the only Zim uncle chanzvadzi chamai wenyu. Ndine ma-updates andoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri. Update yekutanga, in fact ndrega nditange nekuapologize nekusabatika kwenguva yakareba, especially on YouTube. PaYouTube tanga siri kubatika nekuda kwemamwe ma-developments nezvimwe zvanga zvichiitika. So tichange tichiposta ma-videos on daily basis. So modzana kuti aiwa Saint TV ichiripo uye ichiri kuenda mberi. Aiwa tine tichimbomira kachi-upgradeawo tichida kuti zvinhu zvinge zvinoitawo so sweet. Zvimwe zvezvatiri kuita ndezvokuti tichange tiine ma-services atiri kuita. Uncle Saint sekuzova kwenyu kuti munhu akatumwa naMwari, munhu akadanwa naMwari, especially pamazuva edu kuzoparidza evhangeri nemutoo wekuratidza rudo. So tichange tichiita ma-services atichange tichiita. Uncle Saint pamwe chete nevekereke inonzi Christ Love Church International tichange tichishumira evhangeri. Inini ndiri muvhangeri kukereke iyoyo. Not only to that church, but I'm an evangelist, Zimbabwean evangelist. Anditi ndakauyawo pamazuva edu kuti ndizoparidza evhangeri, tichiparidza nemutoo wekudemonstrata love, Christ love. Anditi tichange tichishumira tiri kuwadzana. So ndochekutanga chandoda ndikuzivise kuti the month of September will be a month to remember. So all you need to do is to get in touch with us pa number dziri pa screen. Tokupa update kuti ma-services anenge achipindura kupi, ma-Sunday services edu anenge achipindura kuwadzana. Change tichikupawo ma-updates ekuti zviri kufamba sei. So hapana chekumirira. Isusu ivhangeri redu, ivhangeri rerudo, ivhangeri rekudanana. Hatipo pakuparidza evhangeri rinoparadza, asi rinoumba uye rinovakiridza upenyu hwedu. Hatisi kuzoparidza evhangeri rekuti rivake ministry, aiwa, but tiri kuda kuzoparidza evhangeri rekuti ministry ivake upenyu hwevanhu, upenyu hwevanhu hunge huri hunoendera mberi. Thank you so much for your unwavering support. Thank you so much for standing by our side always, and for your unwavering support which you continue giving to Saint TV and nezvesema programs atine tichiita. So ndo chekutanga chandandinge ndiri ndinokuzivisai ichocho. Also Saint TV change tichitenderera muZimbabwe yese, tichipfuurira mberi nebasa semabatiro atakanga tichiita. Tiri kungoramba tingopfuurira mberi mukudanwa kumwe chete ikoko kwatakaitwa naMwari. Thank you so much kune ma-supporters edu ese, vese vanomira nesu, vanotitsigira. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, the only Zimbabwean evangelist anoshumira evhangeri rerudo, tichiti much love.